Pane zvatiri kunzwa zviri kutaurwa naMutsvangwa. ZANU-PF is an evil party. ZANU, iye Mutsvangwa iyeyo ari kuda kuti Chiwenga ari kurambidza mukadzi wake kuti asaone vana. Iyeyu Mutsvangwa akaita mukadzi wokuburukirwa. Mukadzi waana yeMonica akaita mukadzi wokutopiwa nenhumbu zvese. Mutsvangwa akaitwa akabhadhakwa nekuitwa ambassador. Mutsvangwa is never fought any war. Kana muchiti inhemai mupei Mutsvangwa any type of a gun assemble. Mutsvangwa is never fought any war. Akangoburukirwa mukadzi chete akaitwa ambassador. So he was being moved from one country to another as an ambassador. Iri payment yekuti he should not be staying around pamwe chete naMnangagwa. Kadzi wa Mutsvangwa Monica uyani mwana naMnangagwa. Saka Mutsvangwa munhu akatodyiswa matusi chaiwo kuti pfungwa dzake dzisashanda. Mutsvangwa we. Because zvizhinji basa kutoti Mutsvangwa apinzwe mukabineti chaimo Monica anenge atoshandisa chiuno. Havana kuregana. Saka Mutsvangwa haana chaanogona kuti zviita iye ari nani. Dambudziko rakaita vana Mutsvangwa madata windi. Vese vakapromisa kunzi aiwa ndichasiyira iwewe. So they are pushing each other out of the circles. Mutsvangwa iye ane mwana wake mbavha yaita basa rekuchinja goridhe. Mutsvangwa mwana waMutsvangwa ndiye akanga akasungwa nekuchinja goridhe. Nyaya yacho yakanopedzerwa mubedroom. Ndikuti mwana waMutsvangwa asununguko anga akasungwa ndochigananda futi chimwe. Vana vaMutsvangwa zvigananda ndo vanotora mari pareserve bingo chichinja mari. So he is equal. More evil again. Same as Chiwenga wacho. Ungataura zvevakadzi vanhu zviri kutaura iwe wakahurigwa nemukadzi ukapiwa mukadzi wako wokuburukirwa kunge bhasikoro. Iyewe Mutsvangwa iwe. Mutsvangwa anoda kuzvida kunge munhu akadzidza stereke. Hapana chakadzidzwa naMutsvangwa pa. Marelationship avanawo wese nenyika dzemusadhaki dzese ndecruelty. Macruels. Mutsvangwa inotori mbavha kana kutoti horo. Mutsvangwa itori horo. Akaite horo Mutsvangwa we. Vamwe varume vakatoona SMS mufoni yemukadzi anotogumbuka chaizvo kuita jealous. Asi iye Mutsvangwa anongoti kurundu mukadzi wakachichinjwa maposition achishandugwa somuriwo. Hapana baba pa. Mutsvangwa haana kana hondo yakagwa ngaatiudze kwaakagwira hondo which battlefield yanga ari kupi akagwa hondo naani Mutsvangwa. He's just a clown rakapiwa mukadzi akaitwa ambassador naMugabe during those years. So he got some oil advantages of meeting people. But hapana chaanosolva Mutsvangwa uya. Hapana. Kana chimwe chete having people like Mutsvangwa in a government. It's a mess. It's a mess. These are the very stupid people. Vanenge vachingokundaidzwa itaura zvinhu zvokuti anotaka akamwadoro aita ngamwa matusi. Kupi yakatoitwa nana Chiwenga Mutsvangwa anga ari kupi?